ngwanani yakanaka iyi vana vezimbabwe. Tinokuchingamidzai zvakare pachirongwa chenyu chasismeli standing maponga. Tinokuromba vhiki yapera hatina kunge tagona kuonana. Zvinenge zvava kuda kuti wandirawo. Ndaifunga kuti ndichakurumidza tigoonana sezvo zvakazokona. Sezvinoitawo upenyu zviya tashayikirwawo nezvanzi yemudzimai panapa, saka tiri kunhamo. Saka ndangobuda pazhe ndikati ndimhorose vamwe titange tamhorosana. Tanga tatanga nyaya yechitendero chechivanhu tichizama kupatsanura nokutara mitaro zvakanaka kuti kana tichiti tisiri vanhu vatema tinonyengetera sei, tinonamata sei kuchitendero chechikaranga nechitendero chechirungu pazvinosangana nepazvinobondera. Ndinoziva kuti vanhu vazhinji vakamirira kuti vangakurumidza kuda kupopota nokutaura vachida kupopotedzana nenyaya superiority of the European religion over African religion. Zuva ringavira tichipopotedzana, tichigwidzana nyama nembwa dzisiri dzedu dzepanext door, isu tine dzedu dzara pano paruvazhe. Naizvo zvakakosha kuti vanhu titange tadzidza kuti mukatarira munjira yatafamba kwatakatanga tichitanga kutaura nyaya kuzvidudza kuti iwe ndiwani, unobvepi, vabereki vako ndivanani, hama dzako ndivanani, misha inovakwa sei, madzimai chii, vanhu tinobata sei, tinofunga sei, tinovherengedza sei. Mwazihlanganisa yonke le nto esikhuluma ngayo uzabona ukuthi into yakho yonke iba yimbumba. Ngoba mase sesifike endabeni yokukhuluma nento zokukholwa, ingxoxo zokukholwa, nyaya dzechitendero. Chitendero chine culture, chitendero chine uraramiro hwacho, and culture yacho yechitendero dini yanga iri yezvokwadi. Kana tichitaura nyaya yechikristu, dini yanga iri yezvokwadi ingadai yakabata midzi dzechitendero chomuAfrica, nokuti munzvimbo munowanikwa nebhaibheri richinyorwa harina kunyorwa kuAmerica, harina kunyorwa kuBritain, rakanyogwa pano pedu. Patakamboda kutaura musi tikati chitendero chichitanga mukati meIsrael, chichizopinda muEthiopia, chichipinda muRoma, chichipinda muEurope, choenda kuAmerica, chouya kuno kuAfrica. Chinenge chaita mutation. There is a mutation, a cultural mutation from the Hebrew culture, kumasuka ukukholelwa kwamaHebheru chingena magariro aita vanhu muEthiopia, magariro aita vanhu muRoma, magariro aita vanhu muEngland nomuEurope, muGermany nomuFrance, magariro aita vanhu kunyika dzekuAmerica, vachizouya kuno kuAfrica, magariro ataita kuno kuAfrica, uchivherengedza kuti inenge ichiunganidza madhaka, ichiunganidza huruva mukati meshoka kana chitendero chacho chichifamba chichidarika munzvimbo dzakasiyana. Pachinozobuda kumucheto uko hachisina kufanana nechakapinda uko. Zvinoita fanika munomu mapinda chitima mukati metunnel, mapinda muchitima mukati momwena, kana yondobuda yobuda ravabhasikoro, iwo zvibvunza kuti ko chitima changa chatanga uku chazochinja rini chikaita bhasikoro mberiku, wozoda kuti uchitanga kupinda mukati momwena uchidongorera uchiona kuti ngwendere nezvisimbi zvechitima ichi zvawira papi mukati mepaipi maranga richifamba. Saka naizvozvo unoona kuti kana une njere usakurumidza kuti ndapuwa bhasikoro ndandasangana naro kuno, chimbodzokera mukati metunnel undotarira kuti chii chasara, chii charashika mukati metunnel. Naizvozvo chitendero ichi chatava kudana iko zvino tichiti chikristu chavanhu chavanongopaparika kuti saka uri chiri kutenda here kuna Jesu, unotenda here kuBhaibheri, uchingosundidzirana mwena yezvinhu zvamusingahwisisi. Dzokerai sure mbichana, mumbodongorera zvakanaka, mutarire kuti chitendero ichi chatava kushandisa mazuva ano, chitendero ichi chatava kufamba nacho mazuva ano, chitendero ichi chatava kudzidzisana, tichifosana, tichitsokotedzana, nokumbanikidzana, nokumanikidzana,
kuti tipinde muchitendero, ngopinda umomo chete. Tinohwisisa here kuti chitendero ichi ndicho chezvokwadi? Mararamiro acho namabatiro acho namafambiro acho akafanana here namabatiro namafambiro acho kumashure kwazvinotangira? Kuhwisisa kana wadzokera kumashure uchaona kuti uri munyika yeEthiopia, uri munyika yeSudan, uri munyika yeLibya, uri munyika yeEgypt kumusoro uko, zvibatanidzana. Ndikamuchiziva kuti muchikuerenga zvakanaka kana vachiti Egypt, Sudan, Ethiopia dira, hazvingorevi kuti mabhodha atinoshandisa mazuva ano ndo yanga iri nyika yacho. Kana vachitoti Sudan, vachiti Ethiopia, vachiti Libya, vanotoreva kuti North Africa yose uchidzira nechomuno muCentral Africa zvichibatanidzana. Kwakusina mabhodha, kwakusina mabhodha. Africa yaingova imwe, alkebulam yanga ichingova nyika imwe. Saka iwo ukatanga kufunga nyaya yebhaibheri, ukafunga uchingofunga kuti Igipita yoga kumusoro, ucharashikirwa nemuono wakanaka, nokuti Africa yanga isati yaita mamepu nekuchekwa kuita zvimedu zvaiihwa navarungu izvi. Saka nhoroondo yebhaibheri inhoroondo yakarongeka, yakabatana zvikuru sei nechivanhu nechikaranga chomuAfrica. Hakuna murungu inongandiudza nyaya yaJesu, hakuna murungu ungandiparidzira nyaya yaJesu. Ungaparidzirwa nyaya yaJesu nemunhu usina mutupo, munhu usina mutupo, munhu usina zvidawo. Iye Jesu wacho vanotaura nezvake anikwai mwanakomana shumba yokwaDhavhidha. Izvi ndokwasiva ndakao, ndokwashumba kao, ndivana zipambi ka. Zvino ukaudza murungu ukati shumba yokwaDhavhidha, unoziva chii nyaya yemutupo? Murungu asina mutupo. Vanotambura iko zvino kutaura nyaya yebarika, nyaya yepoligami, mundu nesitembu nezinto ezinjalo abangeke bayiqonde, ngoba bona ngokwemvelo, ngokokudabuka, ngokwensuka yabo abanalo ulwazi, abanalo igunya lokukhuluma phezu kwezwi, ngoba imikhuba yabo, izenzo zabo nemvelo yabo ayihambisani kahle nemfundiso yebhayibheli. Dzidziso yechirungu nedzidziso yebhayibheri hazvifambirani izvozvo. Vanodzima kuti havatenderi nyaya yebarika, vodzima barika kuti vanorovorai mukadzi 1-1. Vapedza ipapo votora 82 billion vachispenda mupoligami, mupornography, vachispenda mupornography. Wogara pasi wakati dii, wakaruma shaya, woona kuti pane udzenga apa, pane udzenga husingabviri, kuti munoti vanhu vasaroora madzimai 2-2, asi imi munospenda 82 billion kubva muna December kusvika muna July iko zvino. 82 billion spent on pornography, yet the same people don't believe in polygamy. So what are they doing in the space of pornography? Wohwisa kuti mupornography umomo madzimai akashama, varume vakashama, ndo mavanotevedzeravo zvidiso zvemwoyo yavovo. Vana maprostitution house, nzvimbo dzinogara vanhu vanongoita zvisina maturo, vanhu vemvenge, ndiko vanovanikwa ukoko, vanhu vanokurumidza kukurura mabhuruku vasati vapfekedza pfungwa. Vakaipa vanhu ivavo, vanogona kusumudza simbi dzowanda, zvifuva zvedu namatundu ndiosumuka kumusoro, asi munhu agona kusumudza zipi yake. Vane dambudziko vanhu ivavo, vanhu vanokurumidza kuda kutaridza vanhu mazamu nokutaridza vanhu magaro, pfungwa dziri shoma. Vane dambudziko vanhu ivavo. Wozoona kuti mukati mokumanyira kuti vanhu ngavasaita nyaya dzekurovodzana, vachigarisana zvakanaka, madzimai navarume vachigarisana zvakanaka, voita nyaya yechihure, nyaya yeupfambi, vachidzidzisa vanhu vatema kurarama kusina nduramo, kurarama kusina upenyu hwakanaka. Izvo zvofanira kutaurwa izvozvo, nokuti chitendero chavarungu hachihwisisi bhaibheri, havagoni nyange kuriverenga bhaibheri racho. Ndo dambudziko ratinaro iro rokutanga rokuti hatingadzidzisiwi navarungu kubata nokushanda nokutasamura nyaya dzeshoko rebhaibheri. Saka kana ukatarira zvakanaka uona kuti nhoroondo yedu yebhaibheri, nhoroondo yomuno muAfrica, vhesi inoti Mwari wakazodzvara gadheni kumabvazuva kweEden, tirirai chirungu zvakanaka, wakadzvara gadheni kumabvazuva kwegadheni reEden. God planted a garden east of Eden. Wozowisa kuti saka it's not the garden of Eden, it's the garden east of Eden. Wobvunza saka Eden iri kupi? Wozowisa kuti kune nzizi nadziya dzinofamba
vana Euphrates, vana Havana nanani. Ukaverenga mahistory books akare namageographical maps akare anokutaridza kuti minzizi mbiri huru dzakataurwa ipapo. It is the Blue Nile and the River Nile that are flowing and connecting in Ethiopia and pouring into the Mediterranean Sea. Inzizi mbiri idzodzo. Gwizi gwacho gunotanga muna Nelubale up paUganda muna Lake Victoria. Ndopanotubuka paguvhu parukuvhute gweAfrica muno gwizi gunotanga kubuda muvhu kuchisumuka kuita 3,700 miles across North Africa kuchibiridza nyika dzose dzokumusoro kuchindobiridza kumusoro kusuka naSudan kuzvidzoka kuno kuna naEthiopia zvindodira kuna naEgipta uko. Ende vanhu vanoziva kuti nzizi idzi dziri kupi asi voti havazivi kuti Eden iri kupi. Zvino kana gwizi gweNile kuchitanga muna Uganda muchitanga muUganda umu apa pajaja ndakambotoendapo ndakapasvika chaiko panobuda panotubuka mvura mukati medhamu reLake Victoria. Vanhu voti havazivi kuti Eden iri kupi. Yamunoti Garden of Eden hainzi Garden of Eden, it was a garden east of Eden. Therefore Eden ndiyo Africa kai, ndokwatiri kunoku kune nzizi dzedu dzakarehwa mubhaibheri machimomo. Ndiri kuzama kupai nhoroondo iri kuti muvevo nechidakadaka, muvevo nesimba neshungu, kuti kana motaura zvinhu zvebhaibheri musangokurumidza kurasha. Chinyoro chakanaka kana chikashandiswa nenzira yakanaka. Asi bhaibheri mumavoko embavha, bhaibheri mumavoko avaroyi, bhaibheri mumavoko amadzenga, bhaibheri mukati mamavoko avarungu, bhaibheri mukati mamavoko ecolonialism, bhaibheri shuwa rinoreswa zvakawanda kudarika zvarinonatsa. Saka naizvozvo munhu kana chiti unotanga kuda kuverenga bhaibheri tinowanza kuda kuti usati wariverenga tobvunza kuti what are your intentions for reading and using the scripture, because your intent affects your content. Tirai chirungu, your intent affects your content. You find unowana kuti vafundisi vazhinji intent yavo zvavanoda kuita zvinohwikwa pane zvavanotaura. Wozoenda kuchechi kwacho wanenge chinongotaurwa muchechi inyaya yemari chete, inyaya yemari yoga. Ugwere hunoone isai mari uku, chiprofita chavuya isai mari uku, vafundisi vanoti isai mari uku, isai mari uku. Mwari vane zvose asi tipei mari, Mwari ndiwo asi tipei mari. Wozo kuti kunyaya yacho inoramba ichingotenderera panyaya imwe, nyaya yekuti isai mari uku. Ko shoko riripi rinotitaridza kuti toita sei mari yacho kuti tigozokupa zvose mufundisi? Zvinongoda kumirira kuti uda kuti tipe mari yacho. Iwe mufundisi zvaunoti tiite wakambozviita here ukaita mari yacho? Tigozoonaka kuti zvinotogona mufundisi zvinogona nokuti naiyevo unogona kuzviita. Saka pane nyaya ipapo vana vanyamuno kana totaura hedu takagara pasi kuti kana titaura nyaya yechitendero musakurumidza kuda kutaura nyaya yechitendero. Iyi nyaya yakungoda kungosundidzirana muchoto ukati ndini ndava mukristu ndinotenda mubhaibheri. Ufunza kuti saka unotenda kuna chii? Ndinotenda kuna Jesu. Unomuziva Jesu iwe? Ndinoda Jesu nomwoyo wangu wose. Ungada Jesu wasati wamboona uchivenga mukadzi wako, uchivenga mwana wako, uchivenga baba wako namai vako? Haumo ndi uroyi hwechikristu koko ungati unoda zvinhu zvausati wamboona uchivenga zvinhu zvaunoona. Wofarira zvinhu zviri mudenga uchivenga zvinhu zviri pasi. Kuda kumanyira kuenda kudenga. Wamboti wararama here iwe pano panyika zvokuti ungada kungonyeruka izvozvi kwai ngatienda kudenga izvi Jesu vanouya izvozvi titobva tisi tienda kumusha? Mirai kumanyira denga. Hamungagari muchifamba mumigwagwa yegoridhe musati madzidza kufamba mumigwagwa yekongiriti, migwagwa yamabwe muno muAfrica. Muda kumanyira kundorya michero, muchidya mashizha emiti yeupenyu kudenga musati madzidza kudya mashizha kuno nyasi kuti murarame. I'm talking about indigenous medicines and indigenous healing processes. People are in a hurry to go to heaven to be eating from the tree of life, but they are not prepared to be eating from their own indigenous plants and trees while they are on earth. Naenda kudenga tiri tichandomwa mvura mugwizi gwendingiriro. Wakambomwa mvura mugwizi matubi, mvura masave here uda kungopaparika pano kuda kutiudza kuti kune nyaya yaJesu? Wakambomuona Jesu? Pakaena Jesu mubhaibheri muna chapter 25 yaMatiyu.
zvamakoniwa kuchengeta nherera, zvamakoniwa kuchengeta chirikadzi, zvamakoniwa kuvhakachira vari kumajere nevanotambura, makatokoniwa kuvhakachira ini, nokuti zvamaita zvakanaka kuna ivava vane zvishoma maizviitira ini. Chivuyai imi mupinde muno mukati, nokuti makatendeka pazvishoma, chivuyai mutendeke pazvizhinji. Saka vhangeri redu risikasagona kuti ritibetsere kuti tiraramisane, titaudzane, tibetserane, tiwedzerane upenyu noutano hwakanaka, rinoita vhangeri renhema. Kuti udza munhu kuti uri mukristu, chikristu hachizi chokutaura kuti ndiri mukristu. Rarama chikristu chacho ika, rarama chikristu chacho. Iva musimboti, iva chitubu choupenyu chokubetsera vamwe. Haikona chikristu chongoita chikukuvata-vata chokureverana nhema, chingodudzirana mashoko asina maturo. Mwana vanhu totaura nendimi pano, unotaura nendimi dzei wakafoira chirungu kuchikoro, ungataura nendimi dzei usingagoni kutaura chindevere, usingagoni kutaura chishona, unoda kumanyira ndimi dzokudenga usati wagona kutaura ndimi dzapano pasi here, unopenga here? Mufundisi vandisimudzira mavoko ndikawa, unogwara here? Unowire chi? Unogwara munhu nezvipusha ka? Vanhu veepilepsy ndivo vanogwara ka, ndivo vanowa unengeti unongosumuka wowa, unozvipusha ka munhu une epilepsy, ungosimudza mavoko munhu. Ungafarira kuti wawisiwa namufundisi, kuno munhu wakambobudirira here nokuti wawa. Ndipe munhu umwe mubhaibheri rose wakabatiwa naJesu akawa. Ndipe umwe munhu wakabatiwa naJesu akawa. Hakuna nyaka umwe wakambowa. Zvino kana vafundisi venyu vachikuwisai kuchechi, munowira chii? Munogwara here? Munogwara here? Taura ndimi, muchireve nhema. Kana uchigona kutaura ndimi, ndifonerei pano kana tapedza kutaura, ndifonerei, shuwa ndokutsvakira mari yetikiti tokuindisa kunyika inotaura rurimi gogo, undoparidza ukoko izvi. Handi ndimi ndozvokuti vanhu vataudzane, handi ndimi ndozvokuti vanhu vawirirane mumashoko. Chiniwo ungataura nendimi dzengirozi, girozi dzinobetsereka chi? Ndotaura nendimi kuti Satani asaziva. Ungakunda Satani, iwe Satani wakagara kudenga, iwo ndiwo ungataura ndimi dzokudenga dzisingawi kuna Satani. Mumborega kurevegwa nhema, vanhu vaMwari, muchirega kurevegwa nhema, kufarira zvinhu zvamusingahwisisi, muchikona kubata zvinhu zvamunohwisisa. Upenyu hwezvokwadi kuzvichengetedza, upenyu hwezvokwadi kuchiraramisa nokuraramisana zvakanaka nemhuri dzenyu, upenyu hwezvokwadi kurya zvakanaka, upenyu hwezvokwadi kurima zvakanaka, kuchengeta chirikadzi nenherera, upenyu hwezvokwadi kufarira zvitsvene, upenyu hwezvokwadi kuva norudo nokubatana zvakanaka. Ndo upenyu ihwohwo. Kana ndikararama upenyu hwakadero, zviro kwazvo nyangwe ndisiri mukristu, kudenga ndinopinda. Nokuti haupindi kudenga nokuti zita rako raikwa mukati mebhuku yechechi. Hazvina maturo izvi zvokusundana kupinda muzvimaklabhu zvinonzi chechi. Chechi yezvokwadi, chikristu chezvokwadi, kurarama zvakanaka. Vhesi yotiyo, idawo kwako sezvaunozvida iwe, ndovumbanidzo, ndobatanidzo yazvose yomutemo nevhangeri. Ndo pazvinobatana ipapo, itira umwe sezvaunoda kuti umwe akuitirewo. Ndo chokwadi ika muchichengetedzana, muchiraramisana zvakanaka. Saka chitendero cheAfrica changa chakabata zvikuru sei panyaya yokuraramisana navamwe mukati menharaunda. Ndo chitendero ichocho, chitendero chehumwe, chitendero chohumwe nehumwe, chitendero chezunde ilima, abantu belipilisana, belima ndawonye, bebolekisana inkomo, benikezana imbuzi, benikezana amagusha. Nxa ungenako nami ngiyakunikeza isaka lempuphu, itswayi liyangapha, libuya namasi, mangunikeze mina amahewu wami, maye usuletha ngapha ufaka umhwabha wenyama phakathi. Kube khona ubudlelwano nenhambisano, inkambo yesintu, yikuphilisana. Zvokwadi upenyu hweAfrica kuraramisana. Musamanyira kuita makristu, mushareve nhema. Uku munoimbisa hatina musha panyika, uku wakaisa makondomu 6 musango. Munoti munoitei? Vafundisi vanoenda kun'anga vachiita zvavanoita izvozvo, vachiuya kuchechi vachiti n'anga vareve nhema, asi vakarovera midzi mukati mechechi idzodzo dzokubata mweya yavanhu.
zvinongova zvipusha izvi namadhimoni anozara mukati mamachechi. Zvitafamba takura kuna Nigeria, kuna Ghana uko kwose takabvako, kumunga hakuna pwa. Regai kureve gwenhema. Munhu utaura chiprofita, ndakaona kuti zuro wanga uri kupi, wanga uonekwa uchifamba naningi, wakabata namai ningi. Hachizi chiprofita izvi, inhoroondo idzi. Inhoroondo ndezvazuro izvi. naSatani wanga ariko kwana ndichibata namai ningi. Tiudze kuti korona inopera rini, tigowisisa kuti uri muprofita. Chitiudza kuti Zimbabwe ichasununguka rini, tigowisisa kuti uri muprofita. Chitiudza kuti chii chichaitika nyaya yevhakisi, tigozowisa kuti uri muprofita. Hakuna muprofita hwokundiudza kuti ndakadya sadza zuro, ndikadya mungai, ndikamwa maheu. Izvi ihistory iyo, nyangwe Satani unozviziva izvozvo. Saka ngatisareve gwanhema nokuudziwa zvinhu zvatisina maturo nazvo. Chokwadi chatinoziva, chokwadi chokuraramisana zvakanaka, iqiniso esilifunayo, yimpilisana kahle, uthando kumunye nomunye, impato nenhlalisana kahle, ukwabelana nokuphilisana njengabantu, abantu, ubuntu. Nxa ungesenawo ubuntu uba yinto. Naizvozvo vanhu veAfrica musamanyira kundibvunza mibvunzo yamusingagoni kumira kuti tigozogona kutaudzana zvakanaka, muchindibvunza kuti uchiri mukristu here. Ndikakubvunza iwe kuti unoziva kuti kuva mukristu zvinorevei, ungandipindura here? Ini nezita raJesu, nezita raJesu tinokanzura zvose, nezvose zvaitika nezita raJesu, hakuchina chaitika, titora ropa raJesu ndizorova pano. Teerera mwana wamai, kana ukapara mhosva ukauraya munhu, ngozi hairapwi nezita raJesu. Zvinofana kuitwa zvinofana kuitika kuti zvigadzirwe. Usati kana wapedza kuba kuti nezita raJesu ndaregeregwa. Zakeo wakati kana varipi vandabira zvinhu zvavo, chiuyaivo mutore zvindakutorerai, munhu ndokudzoserai ndapamharuna, nokuti ndokutendevuka ukoko kwezvokwadi. Kutendevuka hakuzi ngoti ndinotenda kuna Jesu, ndinotenda kuna Jesu, isina michero inotaridza kuti watendevuka. Kana wakamitisa chinda unogadzira, ubhadhare marovora, uchengete vana vako, tozoti watendevuka. Kana wakaba, inda undodzosera, usungwe. Kana uchisungwa wobhadhara, toti watendevuka. Kana wakaroya umwe, chinda unoroyonura, tigoti watendevuka. Ndo chitendero chezvokwadi ichocho. Haikona kuti mbavha dzinotiza nemari dzosvika dzovanda kuchechi, dzopa mufundisi tithe, voti Mwari watiregerera. Hachizi chikristu chezvokwadi ichocho chandoda kuudzai vana vanyamunhu. Hachizi chikristu umuntu uyenza ubugebengu, uyahlobonga, umuntu uyenza ukungcola nokubola ukubi, esuka lapha afika acashe ngemva kwenkonzo athi mina sengiyakholwa, mina sengikholwa egazini likaJesu. Awukakholwa mfanami. Khutlela morao hanyana, dzokera sure mbichana. Haiteukele morao, dzokera sure mbichana, undogadzira vhesi yotiyo. Kana uenda kuimba yakundonamata, ukarangarira kuti kuno munhu waaresvera ari kumusana kwako, wakabata chikwai chako chawangoti nondouraya kuita chipiriso, urangarira kuti kuno munhu wandaresvera, vhesi yotiyo, chitorega kuuraya gwai, chidzokera sure, undotanga wakumbira ruregerero kunowa waresvera, wozodzoka pano wogadzira, woenda mberi nezvipiriso zvako, zvichireva kuti Mwari havakoshesi zvipiriso zvatinovapa kudarika kuwirirana neyananiso yatinayo mukati memisha yedu, yananiso nokuwirirana nokugarisana zvakanaka mudzimba. Zvakakosha kudarika kuinda kudzimba dzokunamatira. Kunamata hakupfuuri kuhwanana, kunamata hakupfuuri kuwirirana, kunamata kwokuchechi hakupfuuri kupana nokubetserana nokusimudzirana nokuregererana kwavanhu mukati menharaunda yavanorarama. Soka ngatisamanyira kuva vanhu vanoti tinonamata, asi kunamata kwedu kusina kubatana, kusina kuwirirana, kusina yanano noutano hwemisha yedu, noutano hwenharaunda yedu. Chitendero cheAfrica, mutemo wokutanga, gona kuzvichengetedza iwe, self preservation. Chengetedza mhuri yako, family preservation. Chengetedza nharaunda yako, community preservation. In the midst of those three laws, personal preservation, family preservation and community preservation, tinogona kutanga kuona kuti
gadzira chitendero chezvokwadi tigorarama mumweya nomuzvokwadi. Chitendero chemazuva ano chakawanza mweya chikarasha zvokwadi. Kungopinda muchechi vanhu vose vanozara nomweya, stadium yose inozara nomweya. Inongova nyaya yomweya. Uri mumweya here? Wapinda mumweya here? Mweya yomweya. Tisamanya nenyaya yomweya mberi. Mweya unofambidzana nechokwadi. Mweya unofambidzana nechokwadi kuti tigone kunamata Mwari mumweya nomuzvokwadi. Mukawanza mweya muchaita nhema, mukawanza chokwadi muchaita malegalists. Too much spirit will convert you into spiricists, and gasolalia will end up in confusion. The emphasis too much again of dogma results in you becoming too much sentimental. You end up becoming institutionalized. Munodzikana mama mosundidzira vanhu mumabhokisi musingachagoni kufamba. Bwererengedzo yezviviri izvozvo, mweya nezvokwadi, ndizvo zvinodetsera kuti imba yokunamatira, nzvimbo yokunamatira ingoita mvura muchechetere, zvakaenzana, zvakabatana. Ndozvokwadi kai, ndozvokwadi. Torai zvokwadi, musungirire muzviuno zvenyu sorundanyara, musungirire mukati mehuro dzenyu sezvuma. Mudzidzise vana pavanovata, muvape pavanomuka mangwanani. Fambidzanai nezvokwadi, rudo guve pakati penyu, murarame mubutsvene. Ndozvokwadi inoraramisa nyika, inoraramisa misha yedu. Kusvika tivonana zvakare vhiki inouya. Ndini Vamaponga, Vhudzi Jena, Chigara Mboko, Kugara Mashambahuda, Chirera navana vevanji. Makumbe mwana mwesende weshanu, vana Chigara Mabwe Matanda anovora. Tizi vana Mushamba negore, makumbe mwana mwesende weshanu. Chibwe chitedza chinokwigwa navana manga. Chibwe chitedza chinotedzera vari kure vari pedu vanotamba nacho. Hwira miti yasose. Tizi vana Muponango kubachira mbakusesera vane mazha kumagara. Chirera navana vevanji. Voho vazukuru vapfumo Jena mukanya hwira miti yasose. Until you see you again, have yourself a wonderful afternoon.